Pamusoro imba mombe iyi. Iyi nyaya iyi takamboitaura. Uye mukomana uya wokunyora zvaari mumba make. Kurambwa uyu. Kubva dare rapfuura. Naatezvara vake ndeyekupeswa achinge anopomera kuti mukadzi wangu akaitwa runyoka natezvara. Mukadzi haana firimu mumba zvakadaro nezvakadaro. Iwe Prosper, pira wega kanyaya undikopira panga ndaiwe iripo. Akati mukadzi wake akaiswa runyoka nababa vake. Akamhangara ndero. Iye Prosper wacho. Dambudziko rako nderei Prosper? Pamusoro dare. Chekutanga ndinotanga ndagadzirisa statement. Handina pandakambobva zve ndataura ndakati tezvara wakaisa ruoko pamudzimai wangu. Statement iri kudzitwa zve. Ndasunungidza voice rako mbijana sema. Right. Ndati handina pandakamhan'ara ndichiti tezvara vakaisa runyoka pamudzimai wangu. Handina zvezuva randakambobva ndakataura izvozvo. Asi ndakataura Vachipa ruva ruva pachapo chaipo. Got the true record. Regai titotangira neipapo. Pari kunzi ndakati mudzimai wangu akaiswa rukawo. Mumba medu mune dambudziko rakakura. Tine mwana ave ne4 years akazvarwa patangira dambudziko iri kusvika nhasi. Dambudziko randiri mumba nderekuti mukadzi wangu haachina feeling neni mumba. Mukadzi wangu haachagoni kundiona kana kuti anzwe kuti ane murume kana aineni mumba. Aripi ngozi? Ndizvo here amwe? Zvavari kutaura ndizvo nezvikonzero zvavanenge vachitaura ivo. Taurai kani. Vanenge vachitaura vachiti kurwara kwandiri kuita kwakatanga ini ndine nhumbu yemwana wangu first born ezvino ave ne4 years. Ndakambobva kumba Kurwara ndikaenda kuri kuita ani? murume wangu. Ari kunzwii? Anoti pazasi pedumbu rake peguvhu rake panorwadza anoita senge anomonwa mudumbu. Kuchipatara akaenda akaenda kuchipatara kwako zvipatara zvakawanda akanotorwa masikani asi vanenge vachiti hapana chavari kuona. Saka ndobarufungira runyoka alright. Adaro anoti zvoni inini pandakabva kumba ndatambokonana ndaenda kuvabereki vangu. Takafonerana takasangana kwatakasangana. Mushure mekunge tasangana kwatakasanganawo ndo pakazotangira problem yake yanayo. Saka anenge achiti inini pamwe ndinogona ndine zvandakamuita zvinoita kuti iye ange achirwara. Ah, but ari kunzi ari kushaiwa mafeelings ndiani ndini. Saka ndimatada kuti mutudzi muri kuashaiwa nei? Inini mafeelings Murume aripo. Handisi kumashaiwa asi kuti anotanga kutuka tuka kuti kurwara kwandiri kuita ndiwe. Ndakapiwa treatment yandinenge ndapiwa kana kuzvipatara kana kuma kune vanobatsira. Ndinoita senge ndinoita zvinenge zvave nani nekuti vanenge vati patinokupa mushonga uyu zvekushandisa izvi munombomira kunosangana nemukadzi wako saka patinenge tisingasangani zvinenge zvave right tikangosangana zvobva zvatanga ndobva ndamubvunza kuti saka inini uri kuti inini ndini ndiri kukurwarisa saka todii sezvo ndirini ndiri kuita kuti udii urware. Ndopamunobva mashaiwa chii? Ndobva ndashaiwa hanya naye nekuti iye anenge andipopotera ondiudza kuti kurwara kwandiri kuita ndiwe. Chero hama dzake. Iye anozvitaura panguva yaanenge achitoda futi. Anotaura chero apedza kutaura ototi ndakuda. Saka ini ndozoshaiwa hanya nazvo nekuti iye anenge andipopotera andituka. Wazvinzwa here amai? Kutanga wakonyedzera munhu sadza, unoziva vanzi kukonyedzera kuti vanhu vachabva pamba pangu panapa vanhu vanongouya vachida vachida zvekuda chikafu hapana anoda basa ana wapedza kudaro upakura wauchipa munhu chidlai. Munhu haakwanisi kuzodya, anenge asina kusununguka. Ichokwadi changamire chamuri kutaura. Asi haisi nyaya yekuti ndinokonyodzera munhu sekureva kwamaita. Inini ndiri kuti dambudziko. Asi zvavataura ndizvo here? Kupopotedzana Unogona kuti iwewe wauya mumba kutanga wataura taura kuti haa kwandorapwa kwandodii kana asina kusangana newe ndendirai kusangana newe chete zvatotanga zvatoshata wapedza kudero tozoti chiuya tisangane Changamire, pamusoro inini ndakauya kuzopira nyaya kudara nditi but tinofamba nayo tinozosvika paunotsvaga kuti unobatsirika sei. Ndikuda kuti ndi kana muchitora nyaya yangu munyatsobatisisa kuti ini ndini complainant, ndiri kuti inini pane zvanetsa ndini. Saka zvinhu zvatichataura panapa tinochikumbira kuti Tichimbokateerera iwe chete. Aiwa. Tikanoita sei? Tichikuti ngazvive zvinhu zvechokwadi nekuti hatina kungouya kuzotambisira vanhu nzeve zati. Tiri kuti isu Wati mukadzi haana hanya nemi. Ndati chokwadi. Akabva apa zvikonzero. Saka chienderera mberi iwewe. Right. Tiri kuti ini dambudziko rangu ini nemudzimai uyu. Zvaari kuti kwai tinopopotera ini. Tinopopoterana mushure mekunge paine dambudziko rinenge ratoitika. Sekuti tiri kuti mudzimai wangu haana basa neni mumba. Handiti ka? One, chirega ndichitaura pane kuti haana basa neni pacho. Ndinobata bata mudzimai kuti anzwe kudai ini. Mukadzi anondibata maoko. Anondibata maoko. Handiti ka? Zobva kuti pazobva shoko racho rikunzi kwai ndinopopota. Ichokwadi ndinopopota nekuti ndinge ndichirwadziwa nekuti kusei uchindibata maoko endichida. Amwe. Munozomuti achida kusvinyanga sadza, sadza haringogugu uchidya. Ndada mutanga asvinyangawo kuti chinyango zvazvo mugoti unobika watsetsa zvekutsetsa. But munhu anosvinyangawo kuti rizvike. Hanzi munobva mabata ruoko rwake. Anenge ataura mashoko ake, anenge ataura kuti iye Ati anongogara achitaura here nguva? Anogara achitaura nekuti kurwara hakusi kumira kurwara, ari kuramba achirwara zviri kutowedzera. Saka muri kuda zvigadzirisa sei? Kuti zvigadzirise tofamba kuti zvigadzirise zvioneke kuti kuti arware zviri kukonzeresa nei. Achiri kurwara here? Anotorwara. Uchiri kurwara here? Zviri kutorwara zvisingatoiti. Unonzwei? Ndinonzwa pazasi peguvhu rangu apa. Kubva pazasi peguvhu rangu kusvika panotanga diaphragm. Pane nguva yekuti ndinoita sekuti matumbu angu ari kumonewa. Zvekuti kuti ndimire stress kudai so anenge achirwadza. Tobva ipapo toenda panyaya dzekurasa mvura. Nyaya dzekurasa mvura ndinototambudzikira zvekuti ndiri munhu anotobatirira pamadziro kuti ndipedze kuburitsa mvura inenge ichida kundiburitsa. Ndikasangana nemudzimai pandinorasa mbeu mutumbu mangu unobva watotanga kutorwadza. Wamboteswa prostate here? Ah, zera rake hazvisina. Kana ini. Nemakore mangani? Sekutaura kwaita mudzimai wangu, takaenda kuchipatara kusvika kuKaranda tichizama kutestwa zvinhu zvese izvizvo, asi vana chiremba vanosvika pakuudza kuti aurwari. Ah, zvechivanhu zvogona. Vanosvika pakuudza kuti aurwari. Ikatombonzi pamwe musana unogona kuva wakadisturbika musana zuva rimwe watamba bhora. Tikaenda tikatorwa ma-x-ray emusana, tikatorwa inzi ma-spinal cord, tichiteswa tsinga dzese dzemusana dzikadzaurwari. Okay. Ukaona zvawakamboita here? Hauna here mukadzi wemunhu wako? Mukadzi wemunhu wawamboshinha naye. Handina kumboshinha nemukadzi wemunhu. Nyangwe akanga asiri mukadzi wemunhu. Anogona kunge anga akasiyana nemurume wake. Aka ari munhu akasoka. Vakati. Handina kumboita izvozvo. Handina kumboita izvozvo. Nemunogarepi mwana wangu? Togara kuChakari. Tinonzi kuDeresini. Maimboteyiwa here? Maimboteya vana here nhai mudhara? Shaa zvinoita vichitonga kuti titi mwana wedu abakwe kana sitaurwe. Iwe muteyi mukadzi. Iwe baba mutonga. Wamuri mutonga? Hongu mama. Okay. Eh, zvinoitika zvandinoziva ndikutaura kuti muchitonga vanozviita vana vasikati vana vangotambiswa tambiswa vozama kumuchengetedza hapana here zvakadaro zvakamboitika pamusoro wemambo hmm. eh, ndafunga inini paupenyu hwangu zviri kuisa mwana rukawa nyamboisa Chokwadi chiripo nyangwe ndiwe werudzi rwechitonga. Asi makasunungukawo kutobatsirana nevana venyu kana kutsvagawo kuti zvingapere sei kuti imba yenyu mwana idi irambe muchiichengetedza. Makasununguka here? Eh, kusununguka mambo ndakasununguka asi nhau iripo manje ndiyo kutoti inini kuti ndizouya kuno takauya musi wa 19 munomu but akasungiswa ndini nemudzimai wangu. Vanhu maita sei? Vanzi vanditorera mukadzi. Makamutorera? Hatina kumutorera. Makatorwa here? Ah, handina kutorwa. Saka muri uku? Aiwa, ndakaenda kumba. Ndakaenda kumba ndega. Saka murume ari kuti nzika? Mati chii? Ari kuti dzokai kumba. Makuseka. Chii dambudziko nderei? Saka inini mambo, inini ndiri musungwa, ndasungiswa nemukwasha nenhau yekutoti ivo vakanetsana nemukadzi wavo, mukadzi akadzoka kumba, mukadzi murume akauya kuno kuzoripira. Ah, regai tinzwe, handi muripo here? Murume akadii? Akauya. Mati? Murume akatevera. Akatevera nemukadzi. Akatevera. Atevera akatevera namainini mukadzi wabamunini vangu. Vakangosvika vakati endai munotarisa kuti Michael vasvika here. Vakauya vakati ndauya zonzi nditarise kuti Michael vasvika here. Takutodzokera vakabva vadzokera. Asi makaita zvekunzvenga? Eh. Mainzvenga chii? Ah, mashoko acho anga nyanya kunditaurira anga andirwadza zvisingaiti. Hmm, saka iye ari kuda ari kuda mukadzi kuda mukadzi chimwe saka dai shamwari kuno kudare nhau yawafambira akaenda kumusha akaenda kumusha kuvabereka ndi kuti anofanira kudzoka kumba ndizvo mudzimai anofanira kudzoka kumba asi mudare tiri kuti pane dambudziko reurwere riripo dambudziko reurwere iri zvariripo iri inini chazonyanya kundikwidza dare ndechekuti handisisina wekuudza hatikuti ko vana baba ava vana baba kuna baba rudei baba naamai rudei kuda kuti vakubatsire baba toda kuti ndibatsirwe padambudziko riripo iri ripi rekurwara kwandiri kuita nekuti ndovane authority yekuti inini uyu tibatsirane kutsvaka kuti chii chiri kumboitika kusvikira inini ndapora saka icho chakandirwadza ndechekuti uyu achitikataura namai ava eh. izvezvi eh. vari kuramba here kuenda kun'anga kuda non'anga ndinoda bhozi dambudziko eh, munoramba here kufamba nemurume wenyu ah, chirapisi saka munoita izvozvo handi ndizvo here chimwe eh, ndizvo zvatiri kuda izvozvo eh, unoda here kuti vana baba vangu varipo asi havana mhosva vanhu vasati vakonzerana Iwewe kune kuda kubatsirwa kwacho here kwauri kuda kuenda? Handina, handina kuda kubatsirwa. Yes, saka iwe uchitsvaga kuti uda kubatsirwa kupi, mudzimai wako uyu kana uchimuda uyu moenda mese moenda munobatsirwa. Hmm. Unotsvagawo mazano kune vanhu kuti ndine dambudziko, unotsvagawo nzvimbo dzamunogona kudii kubatsirwa uchifambawo. Vana baba kana munhu akabva ega kumba kwako achienda kumba kwavo havana kumutora. Aita havana mhosva. Havana mhosva ipapo. Iwewe kana wanga waita unonzwisisa kuti mukadzi aitirei zvadii zvadii waitevera. Waitevera ikoko pamwe wotsvakawo nzira dzekutaura nadzo nana baba kuti akangoona mai kumba vasiri. Wowa mashoko ana baba kuti vana baba ndokatomirirawo kuti tichauya vakatonza pandinopuwa kana paidiwa tofunga ndimi kana mbwa dzikaukura totaatera munhu saka chikumbiro chedu ndechekuti baba manzwa here kuti mwana wenyu ane dambudziko mukwacho eh, nyangwe aka asiri kupumhai direct kana kudii anokangofunga kuti Pamwana wenyu pane dambudziko riripo riri kuzomurwarisa. Saka imi kuti muchene, imwe vanhu vakachena. Kana ane kwaanzwa kuti kunoona mubatsiro, ah, unopindawo unongosununguka vana venyu. Handizvo here mani? Eh, nekuti shuwa shuwa 4 years kana zvichiitika ko 4 years hazvino zvine time. Zvinhu zvakatooma. Ichokwadi mambo asi ndinoda kuti nditaure pandinoda kuti nditaure mambo. Nokutoti inini kana ndikatonzi baba vako vakakuisa rukawo inini mwana ndisina kumuisa rukawo saka inini ndanga ndisingadi kutoti inini iye mukwasha atsvage kana n'anga kana muprofita kana kuti inini nditsvage kana kuti n'anga kana kuti muprofita ndanga ndichida kutoti imimi vedare sekuuya kwandaita mokwanisa kutotionesa kutoti imimi ndi motiudza kuti todii vanhu vouya kana iri n'anga youya apa yoyazobata kutoti mwana ndakamuisa rukawo ndizvo zvandanga ndichida Tanzwa sekuti mukuwasha ati mashoko iwayo handina anogona kunge pamwe iri technicality yake ndawasa ati mashoko iwayo handakuataura mukadzi wake Regai ndipadzokorodze inini changamire ndini ndiri ndakataura mashoko aya. Mushure mekunge mumba manetsa tichinetsana nemudzimai tichibvunza zita ndakazosvika pakubvunza kuti nhai mai mwana imimi sezvo muri rudzi rwechitonga tinongonzwa kuti vanhu vechitonga ukabata mwana wevanhu kana kuti ukabata mudzimai wemunhu eh, zvisina kutenderana unogona kusangana nedambudziko iwewe semakuriro ako awakaita kurudzi rwenyu hauna here zvaunogona kurangarira kana zvaunoziva eh, maringe nenhau dzandiri kutaura idzi mudzimai akatiti aiwa inini handina ndakazvarwa kuno handina kuzvarwa kuno ndikati ah ko kumusha hauna kumboenda here akati ah kumusha ndaimboenda ndikati ah, imwe nguva sekuroorana kwatakaita takaita zvekutizisana hatina kutorana nemuchato takaita zvekutizana saka mukutizana kwatinoita hapangadaro paine chimwe chechikamu chinogona kunge chakajambirwa kana kuti chinofanira kuti chitoitwa kuti isusu tigarisana ndiri kutaura nemudzimai wangu tiri mumba ndobva ndatobuda ndichitoti tataura tabvunzana bvunzana ati handizivi handizivi iye ndiye akazofona achiti kunana baba ava munhu wese simuka izvo zvandii kun'anga pan'anga dzakauya kudhirisiya uko pakamboita nyaya yakanzi zvipfeko zvemadzimai dzemadzimai ndopaakafona ndopandakaona munyaya asvika kumba ndatofonerwa ndasvika zvikanzi vana baba vati shoko rako rawataura tarinzwa wati ndakaisa mwana runyoka ndikati aiwa ini handina kuti wakaisa mwana runyoka ini ndataura ndichiti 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 ndozvandataura ini mweya yakadzokera akanotaura shoko iroro nyaya dzedu dzikaita kunge dzanyarara saka kana dzakuuya dzichiti inini ndakati baba vakaisa mwana runyoka haa dzakutorwa nepasisiriyo aiwa kudero unoona kusina kudii asi vanhu chingoona kuti ndozvazviri kwazviri kuenda ndiri kufunga kuti pamwe pane setsika dzimwe ndowanza ndataura zvechitonga ndasingatovazivi kuti matonga hakuna here kumwe kwamakanga mune chitsidzo neumwe makazomurasisa nesemunhu akazoitwa musengamiri handina Plus mune vanasikana vangani? ndongone vasikana tu Aiwa. Baba. Inini vaviri. Vese vakaroorwa. Ah, mumwe akapedza form four gore rapera. Okay. Eh, ari pano. Umaona muchinjira mukadzi. Asi kuti ndazvifunga pamubvunzo wako waina unongwarisa. Kazhinji ndo Apa ndinotaura nevanhu vamazvinzwa. Vari kukumbira kuti kana mune n'anga dzamunoziva dzinombovheneka dzingauye ambotarisa. Pamwe yangu ndakakambobuda iwe. Eh, zvichabuda pa. Eh, saka Anonanga akabuda iye pachake. anonanga ari pachake akabuda. Ndobva anorova pasi riri. Saka but hazvina kushata zvekufamba. Baba vati vari willing kufamba. Mudzimai ati ari willing kufamba. Chaakudiwa ndechekuti kutsvage kwekufambira kwacho. Ndizvo zvakudiwa. Saka munotaura nana neva vano pane n'anga dzakawanda dzavanoziva vangakure vasingazivi n'anga vamurangano. Vamurangano munozovabatsira kuti vatsvage vanorapa kana kuti vanopatsanura dare. Kuti dambudziko reuri ari kuti kuchipatara raramba. Eh, Mona zvikuda anofanana neimwe nyaya yakabva kwamambo yakabva kwamambo ani mune kubhuruwayo. Yatakapi mambo hata. Mambo hata munhu mambo anokatitumira nyaya. Nanhasi nyaya imbishi. Eh, munhu ari kuti ndakaiswa runyoka. Ano anoti iye akarara nemukadzi ndoda kunge Kwai kunge wavhura churu chimajura uchipinda ipa. Haa vanhu unoti kwai kuri mwarumwa kwete mwana chakanakira chimwe. Ihondo yega kwai mune miputika maputini. Ndodambudziko raive naro. Saka hatizive ndizoti zvakazopera sei. Vakambouya tikaikurukura yakambobvawo kuvamwe mambo kuti kwanzi uye kuno yatimbozama handizive kuti zvakazopera sei. Asi varume tinogona kuda kujingirisa kujingirisa vanhu pasiripo. Mukadzi wako haangambokuitire rukawo kunze kuti wahwisa uriwo ubva watyora muko wacho. Pamwe ndiwo wakateya kukangamwa mafambiro pamutewa zvinoitika futi. Eh, ana baba handimanzwisisa newanzisa muno muchazotaura nevavo vokutsvagiraiwo nzvimbo dzinosvika nadzo dzamunonovhunzirawo kuti chingava chii. Hamusi kunanga munhu uyo musataure zvamafambira ipapo. Munhu iye ega ngaakuti ah, ndaona mafambiro zvakazvakazvo otaura dambudziko. Izvi zvinowanika asi iyo zvekuti kwanzi zvinozobatanidzana kuti hacha nyaya yekuti inozonetsa ah, zvinogona kutarukawo zvicho. Asi zvinogona kunetsa manje kuti uwanikwe mukadzi wako kashuma. Dani zvinogona kunge zvakaitika nyatso unozvifungisisa. But chimboenda izvi munotsvaga kuti zvii. Ende uyezve vabereki musatuke vabereki nekuda kutadza kwemwana. Vanenge vasingatodiwo kuti mwana wavo abate murume ruoko kana ari kuda kuita zvaada kuita. Vane vasiri mhosva yavo. Saka mai modzokera kumba kana murume uyu monorangana. Mamarangana muchange mataurirana nevavo vokuudzai kuti ah toda muende pakati nyange mukatoda kupuwa mumwe munhu wedu wepano anenge achikuteererawo unonzwa zvichiti kuti asi vanhu vanofembera vanoda kungwarirwa vanopesanisa hama nehama dzakafa dzisingaoni saka munongozvitawo muchionawo zvatiri kufembegwa izvi ndizvo nekuti shuwa shuwa munovengana zvekusatsikidza kuvamba nevafemberi saka mungasununguka henyu kuinda mozotaura nevepaofisi pedu mowirirana kuti masununguka kuda kufamba rini vokutsvagirai vanhu moenda apo moenda apo moenda apo.